kwavaita netsika dzechivanhu tichivhura dare redu zvepamutemo. Saka ndinokukumbirai vana baba tiuchire dare mumashure mangu, vana amai muchiridza zvemipururu tiuchire vana baba. Ndipe nyaya tione. Kuenda kwatakaita kumba changamire takazongomira kuti titadze kudzoka kuno kunozosheswa zvinhu nenguva nokuti takaita sevanhu tokunge taakuwirirana tichitaurirana. Saka ndakaona kuti mabi angu kakuwirana kataita kaya enga ane kakuhwandira kwandiri. Ndakazomunzwa pakutaurwa dzimwe statement dzokuda kuti vaida kundisira mushonga muchikafu. Ndakati inini ah no zvamakuronga zvekundisira mushonga muchikafu izvi inini handizvikwanisi. Eh, itai zvinhu zvenyu zviri straight. Saka pakanga pane mwana wamukomana mukuru. Ndobva ati kwamai zvamakutaura izvo mazviwana kupi? Zvakanzi aiwa. Eh, zvavaziva iwo kuti ndoda kuvaisira mushonga muchikafu. Kuisa mushonga achiti hakusi ndiko kuuraya munhu, pane nzira dzakawanda. Yangu sekuru wavo vamwe vakashaya wani. Tine vamwe sekuru vangu vakashaya kudhora inuko vakaita zvekupondwa. Ndakati ho mukomana wekuzinzwa here zvekutsanangura amai vako? Zvakanzi ah baba haikona yekutya zvinyika kungotaura chete. Ndakati alright regai tigare. Saka tagara kudaro pakanaya mvura apa ndakatanga kudzika fodya. Ndobva ndapedza kudzika fodya yese ndaine kudzika nemadhiramu. Ndakati madzimai apa ndapedza kudzika fodya kunoku ndakumboenda kumbonodzika fodya kwaamainini uko fodya isati yadzikwa. Ndobva ndaenda ikoko. Ndiri pakati pokunodzika fodya kuyoko vakateera mangwana acho. Ndobva vasvika ndobva vada kuita noise tiri mukati mumunda. Ndakati inini ah madzimai amainini sudurukai inini handisi kuda zvenoise. Saka ivo ndakazovarairwa time yandakakotama pasi ndichinokudzika fodya. Ndakazonzwa musoro marira musoro ndakati ah chii chaitika. Saka ndakati kadzungu dzungu ndobva ndati inini ah ndakuzofanira kakupisa ndakati rega ndipukute dikita. Kuda sekwandiri kuita rakatenga ratoropa ringe rakuerera. Ndakatemwa nebadza muno musoro. Ndakati inini ah no madzimai zvamaita izvi makundiomesera. Engu apa ndenge ndakanzwisisa wani kuti tigare tese. Engu kwatikabva kwachangamiro uko makandipa shereni makati murume handichada. Ndobvunza zvinhu zvidiki diki kuti azvinzwe nyaya yatakatonga kudhara. Takati isusu siyana zvinhu. Pakanga maudzokerana nomukadzi wako makuti makuwirirana. Mama kutopanana bonde. Ah bonde penge pasina ini ndenge ndine imba yangu iwa nemba yangu. Muchiwirirana zvenyu. Eh. Okay. Ndenge ndakudya hangu chikafu chaive nekubika wani. Saka uri kufunga sei nemaitiro aunoita kumusha wako? Inini pandasvika changamire ndaona kuti rufu rwatarisana neni. Madzimai angu aya vane mweya wakaipa. Inini ndenge ndafunga kuti ndichisiyana navo. Mumwe aenda ari mupenyu kana ndichisarondisa zvangu ndiri mupenyu. Saka musati marambana. Mamarambana? Eh, tanga tarambana vakandipa shere. All right, no problem. Itai so. Sabhuku wako ari? Sabhuku ndaiva nawo. Simuka. Ready. Ah, gara hako inguva diki diki. Une mari yapamura? Mari handina mari shomani yani. Une mari? Une 20 dollars. Buritsa. Ndoda kubvunza uchizviroverera pamuchinjikwa zvichireva kuti wakunogara kuno mumwe mukadzi uko hauchaenda ka? Ah, kubva kwangu ndanga ndida kuenda. Saka uri kuti kudii? Nokuti takutaura zvekupedzisira. Chino chii chauda kutora kumba kwako iwe chaukuda ikoko? Kune zvii zvauda kutora? Eh, inini ndanga ndichinokuti sematsanangura avakaita patakapedzisira kuuya vachinokuti no kana kana tichinge tadzoka toshaniswa zvinhu ndozvine ndakatarisira kuti kana zvinhu tichishandiswa ndo zvinhu toshaniswa. Kune chii nechii kumba kwako? Ah, kune zvinhu zvakati wandei ndinga kuti midziyo yese yepamba mizhinji iri zvomumba zvese zviripo mombe dziripo motikari ndino mota mbiri dziripo ndinga kuti hane zvimwe zvidiki diki. Idamboki kuchira nokuruza zvakaoma. Right. Vamuchaigona. Amusokwa naye newe secretary. Ndiye anomusiya zvinhu. Manzwa. Ndiye anomusiya zvinhu. Munoenda. Right, chiita kuti uone varume ava, unogona kutaura navo wobuda panze time yavanenge tisunungu modiscussa moona kuti eh, mungaenderei manzwa motsvaga mari 40 dollars 20 dollars siya kudhara vape imwe 20 yacho iyo uya vonosiya zvinhu manzwa but pane zvinhu zviviri hama yangu yandoda kubvunza zviri kwauri kukutema wakanga waenda kumba kwaamainini ka kumunda kwaamainini eh, panga uchisenza kumunda kwavo vakakutema here zvireva kuti vanoda iwe wazvinzwa sinzi wanga wavaregera but unofanira kufunga iwe wazvinzwa tochera madhunduru kana ndorega kuchera madhunduru pano zvinhu zviviri zvo pano isusu yakava yega shuga inoti ikapera kuti ande kutenga kushop kana kubhindura kana kuharare hakuna soro yemweya munhu akaenda aenda wazvinzwa ndifunga ndataura wazvinzwa zvandasaza handienderere mberi asi ndataura azviita sei azvinzwa varume vari kuuya kuzosheya because pakusheya zvinhu pano nyaya yekuti une vana uri kuzvinzwisisa pano nyaya yekuti zvinhu izvozvo spouse yako ndiyani pakurarama no ndiani muteedzeri wako pakati pako iwewe watenge chiti kana ukange wafa anosara ari muridzi wezvinhu mwana here kana kuti mukadzi ah, madzimai ndivanosara tosaka tati spouse yako ndiani wazvinzwisisa zvese izvozvo unofanira kuzvinzwisisa saka tiri kuti isu maakunoshiyana muri vapenyu zvichireva kuti munofanira kuzvingwarira izvozvo mukushiyana chaiko unogona kuzvifira izvozvo handikwanzotsanamire nokuti haa kana pane zvinhu izvi chero nguva rufu rwatarisana neni Eh, but chi isu takukubvisa murufu asi ogona kukubvisa murufu tichikudzorera murufu nokuti unenge unone true knowledge unoita pfungwa pfupi usingatarisi kukwandaona inini zviri nani kuti kana uchifunga iwo unogara kwamainini kokugara zvako kana vazoona kukosha kwako vachazoenda nokumwe mutivi ukuona kukosha kwako bozi yokupota uchidzoka dzoka uchienda nyaya yekuti unovada zvinzwa wanzwa point yangu zvayataura wazvinzwa here ndoda kuedza kuvabatsirawo nezuro amai ava ndakagara navo nguva yakareba chiedza kuvanyengetedza kuti vauye kupi ndikutaura panyaya yandataura eh, ndiyoyi saka vari kuti iwo zvinenge judgment inenge yapiwa nachangamire hausi kubatsira iwe inzwa zvandataura kwese kundapa kudhara taura pauda kumubatsira ndipapi ah, nyaya yavo yakaoma changamire saka unapowa kubatsira inzwa zvatitaura wozwisira atitaura tiwanzwa patataura ndaifunga kuti uda kubatsira uchimutaura kuti no mazwi ataura changamire wayani yakuti iwe unofanira kufunga kana kuwanira unogona kufa ndizvo zvawaifanira kutaura kwete nhoroondo ngano dzinonetsa paivapo ijefundi wanzwa zvatataura zvangu zvandataura unyatsozvinzwisa kana ukazofunga ndoziva kuti zvandotaura unonoka kuzvibata unozobata maakuseri maakumba asi ndiri kuti zvaakwauri bcause kupota uchitendera tendera pamba pako kuda muchero wani wako but muchero wako ukaona waragwa waita muchero unovava Jesu paana kana paakasvika mutemberi achiona munotsvina chi Jesu akatora shamhu temberi akaranga temberi ikava tsvina nokuti manga mune vanga vakutamba makasa mupi imomo saka ini ndofunga pandataura wapanza chirongano varume ava kutsvaga mari yatataura 40 dollars 20 wavapo another 20 vouya vonoshare zvinhu bozi iwe uchazonzwa kuti nyoka yapinda pasi pomubhedha uyai kuno vanhu nasekuru vanhu kunonzi asekuru vani Sekuru wakoni. Asekuru wakoni uya nyoka yapinda pasi pomubhedha. Pakurova nyoka. Next case.